My name is Tman. By stage name I'm Jah Sniper. I stay in Culture Park. I got to know about Culture Studios because of that when I posted to change it up social media. Yeah, man. My song track mina kuti nini ndiri mtara. No one can Anaconda Luisa. Tinenge tizama ku impress abantu kuti baone kuti ri matara. Yo Culture Studios, yo pick up Tman. So nati ne mangoma ndongo pisa apana kana wani futi anondimisa mangoma nakara futi ndavaratitsa ndine mambo saka nongochinja musambo saka inini ndiri snake Anaconda tarisa pana kana wana nondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda saka inzwa inini ndiri snake Anaconda apana kana wani anondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda tarisa moni ngoma ndaikara ndichiyemba vanhu vachingoti uyu mfana ndewechamba pachitarisa moni Mwari vakazondiblisa apana kana wani anda kuzondimisa ndatova nemafanzi tarisana vatondipawo chipanzi ndaenda muzansi ndatova nemalikes kana pafacebook ndatova nemaviews saka vanhu vese vaingoti anogara akafumbata talenti tarisa muoni ndatofadza mavheti vanogara vese vachindipa makomenti kwanzi mfana wona anakumira raiti saka iswa inini ndiri snake Anaconda apana kana wani anondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda inini ndiri snake Anaconda apana kana wani anondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda kwanzi uyu mwana mudiki pachitarisa mone vagara vari tekiteki kwandiri avafi vandikwanisa inini ndini mambo saka tarisa wanje ndichafamba ndini lambo andingati zvinhu zvanambuya mulambo zvekufamba vachingotunza nyambo tarisa muone ndino umwe musambo ndichirova inini mumwe inzwaunze vanhu vanongoti uyu anopenga bati mangoma angu futi vachitenga kwandiri zvangu handivi ndambokuita kana kusarenda mberi ndicharamba ndichienda inini nati ndiri snake Anaconda apana kana wani anondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda inini ndiri snake Anaconda apana kana wani anondiponda Mwari vakazondipata renta saka mberi ndicharamba ndichienda saka tarisa muone kafani fani anditi zvinhu zvemafani tarisa muone anditi zvinhu zvana Mr. Pini mangoma inini ndini number 1 saka ndavaratidza ndanetsa kunge Mount Zion ndichirekodwa naproducer wangu Tman mangoma susu atireveri zvepandari asi tinoda kutsvaka mari saka izvozvo